Yesu wangu mudiwa, ndinouya kunemwi, mana ndaandibata chilipo cha mpupuri. Ndiwike muponesi, dakara kwa nyarara, muno nditungamira, kumushawe kudenga. Imwe chiziwiriro, akuchina zvechimwe, musandisiyendeka, tenzi mundibasire, zvosimbira kunemwi, rubatsiro zvevangu, mundifukidze ini nemapapiro enyu. Imi Kristu ndinoda, zvese zvamunondipa, simudzai vaputsika, vapanyi vanorwara, zita renyu royera. Ini ndega ndashata, ndazara nezvitema, azara ndinemutsa, kune musha kunemi, wekuchenesa ini, rega uzondirapa, moyo wangu mukati, zvetsimere upenyu, pinda mumoyo wangu, rirambe richiwerera, kuzondipa upenyu.